People of God, hear me very well. Unoita zvinhu nemoyo wese. Unoita zvinhu uchirevesa. Unoita zvinhu wakavimbisika. But haumbooni here kuti sometimes you are not appreciated. Hausi kunyatsogamuchirwa. Hakuna zvimwe zvinhu muupenyu hwako zvaunotarisira kuti neeffort yaunoisa, nekugona kwaunoita, nekuvimbisika kwaunoita, sei vasingagoni kuzviona. Kune mweya yakarwa neupenyu hwako. Nekuda kwekuti Ruth paakaenda mumunda maBoaz, I need to read again. Ruth paakaenda mumunda maBoaz, asati atombororwa naBoaz, Boaz wakanotisa, Ruth wakanotiswa kunzi ari kushanda nesimba. Asati arorwa pane comments ekuti she's working so hard. Kureva kuti kune vari kuonawo zvakanaka zvaari kuita. Enda mumunda maunogona kunotiswa kunzi uri kurevesa uri kushanda nesimba. Enda mufield mune vanhu vanogona kukuappreciate. Makatabushadaka. Ribaza yandele boshera. Unozoera kuti muupenyu nometa unoita zvakanaka, kune vanhu vasingakugamuchire, kune vanhu vasingakufarire. Life ndo zvairi. Nometa unorevesa, unoita zvinhu nemoyo, kune vanhu vasingaitirwe zvakanaka newe. Izvo zvaaccepte muupenyu. Usafire kuda kuva favorite yemunhu wese, hazvigoneki. Kune vanhu naturally vasingakude, vasingakufarire, vasingaappreciate zvaunoita. Hauna kudanirwa kuappreciatewa nemunhu wese panyika. Kune vanhu wakadanirwa. Learn to please those. Why? Because they are wired to bless you and to appreciate you. Don't waste your time uri wrong field. Wrong field ndungoedza kutaura kuti Ruth usaenda mumunda nyangwe uri mubhedha remuchero munda, but enda mumunda mune chekuita nerelationship, enda mumunda mune chekuita nekuappreciatewa, enda mumunda mune chekuita nedestiny yako. Mwari ngavatiwanire nyasha mangwanani ano. Mudikana handiziva ndataura mangwanani ano from the book of Ruth chapter 2. Ruth chapter 2. Ruth chapter 2. Verse 2. Bible rinoti, and Ruth said unto Naomi, let me now go to the field and glean ears of corn after him whose sight I shall find grace. Ruth chapter 2 verse 2. And Ruth the Moabite said to Naomi, let me go to the fields, pick up the leftover grain behind anyone in whose eyes I found sight. Naomi said to her, go ahead, my daughter. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, she found herself working in the field belonging to Boaz, who was of the clan of Elimelech. Makatabo shalabushi akatalabasande. Bashata kalada bosa. Ruth wataura naamwene wake Naomi kuti regai hangu ndiende kundoshanda mumunda. Chero munda wandichawanirwa favor ndigone kushanda mauri. Pastor Wenyasha, God bless you, God bless you. Thank you so much. Mwari wakuitire nyasha. Ruth ari kuti regai ndiende hangu chero mumunda mandichawanirwa favor ndogone kushanda zvangu. Bible rinoti paakawana the blessing, paakawana ropafadzo kubva kuna amwene wake, it so happened that she found herself in the field of Boaz. Ndopandwa ndibate papa. Pane shoko rataurwa na Naomi kuna Ruth. Ati mama regai ndiende hangu muminda. Chero mune munhu wandichawanirwa favor naye. Ndonoshanda. Ruth, Naomi paakangoti, you may go, my daughter. Shoko iroro re blessing rekutenderwa rakaita kuti Ruth paakandopinda mumunda zvanzi wakaerekana. It so happened that she found herself in the field of Boaz. Ndoda kuti Mwari varonde tsoka dzako, uregere kuenda pasina pundutso.
Mwari varonde tsoka dzako. Uregere kuenda pasina favor muupenyu wako. Mwari varonde tsoka dzako nyangwe mukushanda nyangwe mukuplana. Uregere kuenda pasina ine destiny neupenyu wako. Zvanzi it so happened as she went, she found herself in the field of Boaz. Ndomunga nyaya Ruth tinoenzisa kuti Ruth wakazororwa naBoaz. But movement iripo ndeyekuti Ruth haana kuenda kumunda kwaBoaz. Ruth wakangoti chero mumunda mandaenda mandichawanirwa nyasha. Regai ndiende hangu kundoshanda. Kureva kuti anga ari open kuti ndiri kuenda chero mumunda mandichagona kundoshanda ndowanirwa. She was not a prophetess. But Bible note it so happened that she found herself in the field of Boaz. Haana kuenda kundotsvaga munda waBoaz. Akati regai ndiende to the one of the fields. Kune imwe yeminda iri muno. Mandichangowanirwawo favor. Ndonoshanda hangu ndirimo. Bible ndokubva rati it so happened that paakaenda she found herself in the field of Boaz. Sei apinda mumunda mune wanano yake. Sei arikana apinda mumunda mune chekuita nedestiny yake. I'll read again. And Ruth the Moabitess said unto Naomi, let me now go to the field and glean the ears of corn after him in whose sight I shall find grace. And she said unto her, go, my daughter. Izwi iroro rekungonzi na mwene wake Naomi. Go, my daughter. Akariliswa, akapiwa nyasha, akapiwa favor. Tine vanhu vane nyasha pamusoro peupenyu hwavo dzavakaitirwa naMwari. Yatinoti anointing kana kuti grace. Yekuti vakataura shoko pamusoro peupenyu hwako. Shoko iroro rinokuperekedza kusvika wasvika mune chekuita neupenyu hwako zvakakunakira. Pane nguva yekuti munhu anenge achishanda nesimba but in the wrong field. Pane nguva yekuti munhu unenge uchiita nemwoyo wese but ari munzvimbo yaasingagoni kuappreciatwa. Pane nguva yekuti munhu ari kuita zvinhu nesimba rese nemwoyo wese nekutendeseka but ari muenvironment yaasingagoni kugamuchirwa. Nekuda kwekuti kune mweya yakamunzvengesa paanoappreciatwa, kune mweya yakamunzvengesa pane pundutso, kune mweya yakamubvisa pastrategic place ine chekuita nedestiny neupenyu hwake. I pray against such a spirit paupenyu hwako. Tsoka dzako ngadzirondwe neshoko raMwari. Sir David unoti, thy word is a lamp unto my feet. The Lord is my shepherd. He leads me. Unonditungamirira. Kureva kuti ndaakuda kutongamirirwa neshoko raMwari. Ndiregere kungoenda chero mumunda. Ndiregere kungobata chero basa. Ndiregere kungomira chero pandamira. Ndiregere kungoita chero zvandaita. But ndaakuda kuti mweya waMwari neshasha dzaMwari dzinditungamirire. Ndiende mu right place ine chekuita nedestiny yangu. Hama dzangu kushanda nesimba kwakanaka, but kushanda mu right environment kwakanakisa. Hama dzangu kuita zvinhu muupenyu kwakanaka, but kuita zvine chekuita nepundutso nedestiny yako kwakanakisa. Father, I pray the grace upon Ruth dzekuti afunga kuenda kundoshanda chero mumunda maashanda maachawanirwa nyasha. Makamupa nyasha nechekare nokuti haana kurasika, but wakaenda mumunda maBoaz. I've seen people in life vanorevesa vanoita zvinhu nemoyo vari so dedicated, but in return hakuna chakanakira upenyu hwake chinogona kunge chichiitika nechikonzero chekuti haana kupinda mumunda maBoaz. Akaenda mu wrong field but aine good heart. Pane pamwe pekuti unonyatsoona kuti munhu ari so dedicated, unoita zvinhu nemoyo, unorevesa, but hakuna chakanaka chinoitikawo muupenyu hwake iye achirevesa achiita nemoyo. Inhau yekuti pane magoalpost akachinjwa nemweya yetsvina. Munhu wakaenda kundoita zvakanaka muenvironment isina kunaka, isingagone kumupa pundutso. I'll give you an example. Wafanana nemunhu ari kundorima paivhu rakatukwa. Wafanana nemunhu ari kundorima
muivhu risina manutrients, risina chikafu, risina kusimba kuti rikupe goal rakanaka. Samuchiona Mwari paanobvisa vanhu vaIsraeri kubva kuEgypt achivaendesa kuKenani, ari kuvaendesa kupromised land. Basa ravo harina kuchinja, vanoramba vari varimi, mafarmers, but chachinjwa apa nzvimbo yekushandira. Vari kuendeswa munzvimbo yakaropafadzwa. Hapana here paunogona kuona munhu muupenyu ari kuita zvinhu nemwoyo, akavimbisika, akatendeseka, ari so dedicated, but ari kuzviita panzvimbo pekuti unoyemura nekutarisa kuti dai aizviitira kunzvimbo yakati, dai aizviitira vanhu vane mwoyo vanogona kuona chakanaka chaari kuita, ane goal rakanaka muupenyu hwake. Kune mweya inofaita nzvimbo. I know and I understand kuti tine kutaura uye nekuziva kuti chero kwauri Mwari vanokuropafadza. To me it's half truth by this kind of revelation. Hazvinzi chero kwauri Mwari vanokuropafadza. The complete truth is chero kwauri Mwari kwavakaronga kuti uve kana kuti Mwari kwavanoda kuti uve. Chero kwauri Mwari vanokuropafadza ichokwadi. Asi chokwadi chine udzamu. Chero kwauri Mwari kwavanoda kuti uve. Saka uchiona Mwari vanoti ibvai uku, endai uku. NdiMwari anogona kuzviita muri ikoko, asi ane nzvimbo yaakakurongera. Abraham aenda Genesis 22 kunopa mwana wake sechibayiro. Mwari vanotaura vachiti pana Genesis 22, enda kunzvimbo, the land of Moriah, at one of the mountains that I will show you. Which means Moriah was a place of mountains, but there was a specific mountain that Abraham aifanirwa kuratidzwa naMwari. Dzimwe nguva tiri pa right land of Moriah, but we are not at the right mountain. That's why Genesis 22:14 Abraham unotaura achiti, on this mountain God provides, which means there is a dimension, there is a place yekuti kana wavapo unosangana nezviri kuitwa naMwari. Mwari vanogona kuita zvinhu pese pese, but havagone kuita nemunhu wese wese kusvika vaita nemunhu wavakaappointa to be in that place for the specific time and season. People of God, hear me very well. Unoita zvinhu nemoyo wese, unoita zvinhu uchirevesa, unoita zvinhu wakavimbisika, but haumbooni here kuti sometimes you are not appreciated. Hausi kunyatsogamuchirwa. Hakuna zvimwe zvinhu muupenyu hwako zvaunotarisira kuti neeffort yaunoisa, nekugona kwaunoita, nekuvimbisika kwaunoita, sei vasingagoni kuzviona. Kune mweya yakarwa neupenyu hwako. Nekuda kwekuti Ruth paakaenda mumunda maBoaz, I need to read again. Ruth paakaenda mumunda maBoaz, asati atombororwa naBoaz, Boaz wakanotisa, Ruth wakanotiswa kunzi ari kushanda nesimba. Asati arorwa pane comments ekuti she's working so hard. Kureva kuti kune vari kuonawo zvakanaka zvaari kuita. Makatabosha Rabashayadabosa Rakataladalabo. Let me read for you. Ruth chapter 2 verse 6. The foreman replied, she is a Moabitess who came from Moab with Naomi. She said, please let me glean and gather among the sheaves behind the harvesters. So Aitoshanda Rumashulo came harvesters. She was not a harvester, she was a gleaner. And she went into the field and worked steadily from morning till now, except for the short rest in the shelter. The foreman arimumunda maBoaz akanotisa kuti Ruth ari kushanda nesimba. Akazvimenshena kuna Boaz muridzi wemunda. Hama dzangu munoziva kuti muupenyu pane nguva yekuti you do things wholeheartedly with a good heart, but in a wrong environment or among people who cannot appreciate you. Hakuna chinorwadza kuti unenge uchirevesa uchiita nemoyo, but in wrong environment isina rewards ne blessing yeupenyu wako. Mweya iwo ndinourayira. There are times yekuti uri pa company hombe, uri kuita zvinhu nemoyo,
But wotarisa vari pakampani diki vari kuita zviri lesa pamashandiro nekuita zvese, but achi appreciate kwa more or better. Life sometimes inosvika pakudaro kuti uchirevesa uchiita nemoyo, and people will not acknowledge that or appreciate you. Maybe in return vanotoita zvinokurwadzisa iwe uchirevesa. That's why kushona kune mutauro wokuti pavanenge vachiti zvoya zviwanani, that somebody will be good achiita zvakanaka, but akasangana nemunhu asingade chakanaka, asinga appreciate chakanaka. But I've come to reverse that this morning in the name of Jesus. So kadzako ngadzirondwe na Jehovah. Jimbo isine newe isina blessing nepundutso inechekuita noupenyu wako. May the good Lord guide your feet. Uregere kutsika mu environment inokudzikisira. Nyasha ngadzikutungamirire utsike mu environment inekusimudzirwa kwako. Ruth wakairekana, and it so happened that she found herself in the field of Boaz. It so happened. Kuna mwari hakuna coincidence. Secret iri pakuti nakungobuda mumba achiti ndakuenda. Tine vanhu vekuti vakaona kuti vane simba, vakangwara, vane zvavanogona. They just do things without guidance or the blessing yevakuru vavainawo. Asi Ruth asati abuda mumunda akati ndakuenda chero mumunda mandinowanirwa nyasha. Amwene wake Naomi ndobva vati, you can go my daughter. Mazwi iwayo ane simba. Tine vanhu vazhinji muupenyu hwedu vakashaiwa mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwavo. Number 1, mazwi ane simba paupenyu hwako anowanikwa kuvabereki. Number 2, mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwako anowanikwa kumufudzi wemweya wako, your pastor. Mazwi ane simba from the negative side anowanikwa mumuromo wemunhu ari spiritually ari kutaura kesi pamusoro peupenyu hwako. Statement yeshona inoti muromo wavakuru hauwire pasi. Dzimwe nguva chinenge chichinzi mukuru kwete kukura pazera bedzi, but in the spiritual realm tine vanhu vakudzwa munyasha dzaMwari dzekuti vanotaura mazwi anobata zvine simba. Mazwi bedzi isiri prayer anoita zvinhu kuti zviite. So tine vanhu vekuti mubereki zvichita mubereki anenge akashaika, but kune vanhu vaiita sema guidance pamusoro peupenyu hwake vakataura mazwi ane simba but negatively. Parental blessing, office yemubereki ioffice inotaura mazwi ane simba pamusoro pechakaberekwa. Whether you like it or not, you believe it or not, mazwi ane simba ariko pamusoro peupenyu hwemunhu, zvichienderana nekuti ataurwa kubva muoffice ipi. Your man of God, your woman of God, vari muoffice by God's grace yekutaura mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwako. Mubereki wako, baba ora amai, vane office yavakapiwa naMwari yekutaura mazwi ane simba pamusoro peupenyu hwako. Mazwi iwayo, no matter you work hard, ane a control yaainawo concerning where you are going. Simba ndera Ruth, shungu ndedza Ruth dzekunoshanda, asi chinomutungamirira kuti airekane amo munda maBoaz. Remember kuti Boaz ane ukama na Ruth, nokuti Ruth vakarorwa kurudzi rwekwaBoaz. Zvoreva kuti mazwi akaconnecta relationship. Ruth haana kungoerekana apinda mumunda chero munda, ainoshanda ikoko nyangwe akagona kushanda. One aigona kushanda mumunda mevanhu vasingamuappreciate, vanomutora as a foreigner.
nekuda kwekuti nyangwe aiva a foreigner abva kuMoab, but paaishanda mumunda maBoaz zvakataurwa kunzi ndiye the Ruth wakabva kuMoab naNaomi. Izvozvo ndo zvakaklika mumaindi yaBoaz paakanzwa kuti Naomi akanzwa ukama kudarika kunzwa kuti foreigner. Enda mumunda maunogona kunotiswa kunzi uri kurevesa uri kushanda nesimba. Enda mufield mune vanhu vanogona kukuappreciata. Makatabushadaka ribaza yandele boshaka. Unozoera kuti muupenyu nometa unoita zvakanaka kune vanhu vasingakugamuchire, kune vanhu vasingakufarire. Life ndo zvairi. Nometa unorevesa unoita zvinhu nemoyo kune vanhu vasingaitirwe zvakanaka newe. Izvo zvaaccepte muupenyu. Usafire kuda kuva favorite yemunhu wese, hazvigoneki. Kune vanhu naturally vasingakude, vasingakufarire, vasingaappreciate zvaunoita. Hauna kudanirwa kuappreciatwa nemunhu wese panyika. Kune vanhu wakadanirwa. Learn to please those. Why? Because they are wired to bless you and to appreciate you. Don't waste your time uri wrong field. Wrong field ndungoedza kutaura kuti Ruth usaenda mumunda nyangwe uri mubhedha muchero munda, but enda mumunda mune chekuita relationship, enda mumunda mune chekuita nekuappreciate, enda mumunda mune chekuita destiny yako. Mwari ngavatiwanire nyasha mangwanani ano. Mudikana handiziva ndataura naye mangwanani ano. Dzimwe nguva unobuda misodzi uchichema kuti naye Mwari, zvandinoshanda nesimba, zvandinorevesa, zvandinoita zvinhu nemoyo, sei vachindibata vakadai? Kune mazwi akataura pamusoro peupenyu hwako, akapotsesa field ukanoshanda mumunda musiri maBoaz, but uchishanda nemoyo. I reverse that spirit over your life in the name of Jesus. I reverse that plan of enemy against your life in the mighty name of Jesus. Baba ndinotaura simba redenga moto wa Mweya Mutsvene, vana venyu tsoka dzavo ngadzirondwe nemi. Kwavanogamuchirwa nekuappreciate kwa Baba ngavasvike ikoko. Nyasha dzenyu ngadzivatungamirire Mwari wangu. Varegere kungova maforena muBethlehem, asi kuti vaite take over. Ndinotaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa muzita raJesu Kristu weNazareta. Grace upon their lives, grace upon their hands. Maoko ngabate zvine pundutso, ngavaende mufield ravanogamuchirwa, ngavaite zvinhu kuvanhu vanogona kuappreciate nekugona kuona zvakanaka zvavanoita. I speak blessing, protection and favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Baba ndanamata nokutenda vana venyu ngavarangarirwe. Favor inobva kwamuri mangwanani ano. Pavanoshanda Mwari ngazvioneke, ngavagamuchirwewo sekubata kwavo. Ime Mwari vawanirewo nyasha muzita raJesu Kristu weNazareta.